Mariyo mwana akabuda asiri wake zvakare anomudzorera mariyo yemadNA test. Imimi mumuripira mombe 3 dzamamuri kuda kudii kuripirwa nawo. Anondokukumurira bhurugu akarowa pasina chii asaumurara nemurume anarowa tese kune bhurugu Blessing une mumwe musikana wanotarisira kurowa. Kwangani andinewana Upi wacho? mati Upi wacho? Ne one upi? ne one musikana Upi? Ani? anonzana Anonzana? kuimba Uimbai. Ndo wanotarisira kuroora. kana unge kana zvinhu zva Panashe wakangoraro hako naye. Waifunga kuti zvinoita sei pawaita bonde naye? ezvo taingoita zvokufadzana ezvokova nemusikana asi ndisingazozivi kuti zvichazosvika sei zvazviri muzuva ranhasi. Saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chaiwo? Nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka rinenge riri hure. Kuti riri hure yatika asi titi kana ari kuti harisi hure kabva musikana wako zvimukana because ana uimbaika akazosvika kumba kwedu nhumbo yakutosvikawa is 1 month ozivisa kunoku ndo yazosvika 4 months this Zico the journalist Ngundya Victor ndizvo ngondya Victor mulauzi Ruwange Blessing ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa awo mombe 3 mbudzi 3 ne US 1,500 dollars. Saka zvondiri Victor achitaura kuna Blessing. Arudi rwake rora aripo. anonzi Mukadzi wacho ari pere? vana wenyu aripo ngawe Agare pakati penyama. taurai tinzwe tezvara taurai tinzwe kuti wakarowanana here, wakatizisana here, vanowana here, wakumbogara wese here, nhoroondo yamungade kupa inosimbisa dare renyu makazogara here kana kuti hamuna kugara dare rekuti akuroora? Atinogara titaurai mibvunza ndakupai mutaurire dare. Chakaitika kuti ini ndiye kumangana kusva kumusha inyaya yekuti mukomana uyu akapa pamunhu hatsvadzi yangu Akadi? akaitisa hatsvadzi yangu pamunhu obva airamba Hanzvadzi yako anonzani? Panashe Panashe. obva aramba hatsvadzi yangu asi achiti yanda pamunhu pacho. Saka ano imi nyaya handigoni bheta ndiendai kuna mama kwakunotibatsirawo. Right. Saka pato ni mwana? Aiwa asati ane mwana ane pamunhu paPlessing. Nani pamiri? Okay. Saka akati mwana Ngani mwezi mingani? Mwana munhu hamu 4 months. Ne 4 months. 4 months. Maidanana? Yo, Blessing. Ni wabereki? Wane wabereki? wabereki. Wainani? Sina mama. Mama ndo auya apa tini? Mama auye kwededzana yo. Wakugara kure nemukadzi
asi amhando vaugara kure seke usina kumborara mugumbezi rimwe chete. Alright. Mai takupinzai munyaya iyi nekuti ndimi mubereki. Munonzwani maizika? Patuma Kamino. Ani? Patuma Kamino. Patuma Kamino. Right. Wanyora pa ipapo. Pasavanisi kuti maita wapinza mudare nyaya iyi kuita kuti vanga vachiona kuti zvinotaurwa nedare zvigadziriswa, nekuti vazhinji vacho vana mai ndo vanorambanisa wana zvakare, kuti handidi muroora uyu, ndinoda uyu, vanochuzira wana. Right, titaure blessing kuti hanzi wakandipa pamiri ende wandipa pamiri hauchandide pangu pane 4 months. Asi mwana unomuda. Chekutanga ndoda kutaura kuti pamuviri kanogona pari pangu pamusikurapa, asi ndechekuti mwana pakatiziswa kumba kwedu takamugamuchirawo semunhu anganzi atiziswa kumba kwedu, asi chikonzero chekuti panga takugara tese anga asasatedzere mitemo yekumba sezvo anganzi ndiyo yekumba kwedu. Pekutanga aimbobuda achimbotaura kuti ari kuenda kwakati, asi zvakazoguma akutongobuda asisataura. Dzimwe dzenguva aimbotaura kuti ari kuenda kumba kwavo, asi wekumba kwavo wacho waitaura kuti aingouyawo zvimaminitsi obva aenda tisingazivi kuti aende. Saka inini wacho semunhu anga ane rudo nekuchengerwa, unongozokomana kukura kunenge kuchichengerwa. Saka handizozive kuti paibuda achiendeko uyezve aita nesei. Saka pane umwe musi wapo wakamudzive kutsenga itori pepo ratoto chipepo chatototsenga. Saka bisa kuti chimwe chichiripo. Saka vanga wapuwa zvingani ipepo chete. Saka akazononoka kuzouya kumba rimwe dhei obva abvarwa geti, zvakanzi dzokera kwawanga uri, ubva wauya nevanhu vakuru wachitsigira kuti wanga uripo. Saka akabva aitwa seizvozvozvo, akabva adzokera kwaanga ari, akauya nevanhu vakuru vakataura zvakataura. Takazoona next day racho, I think 2 days after, wabereki wacho wachiuya kumba wachikumbira mwana wavo kuti achidzoke kumba kwavo, kuti agare kumba kwavo. Handizivi kuti kumba kwavo kwacho ikoko waimudza zvekuti chii kumba kwavo. Saka inini semunhu ane rudo takangozivogamuchirawo kuti wauya kunotora mwana wavo, asi rimwewo side ndenge ichititi. Saka iye mwana uyu kuti anzi azvapo toda kuzozivawo kuti mwana wacho anenge azobudawo ndewani, because inini wacho handisiwo shuwa nezvacho zvenhumbu yake. iyo wadare
ari kuti ndiri kupokana nenhumbu panga ari kumba kwedu, tsoka dzake dzanga dzisina kutsarukana. Asi iwe unoziva here kuti munhu ane pamiri anotomuka behavior inochinja. Umwe anoita behavior yerutsoka chaiko, kungofamba kungotendereka. Umwe oita behavior yekutaurisa, umwe mai wako anoziva zvinoitika pane munhu ane pamiri. Apo usati wati paakazobva kumba kwavo achiuya kumba kwenyu akanzidzokera nani? Marichi? Sorry. Mati akanzidzokera kumba kwenyu mundoona vanhu vakuru akamudaro ndiani? Akanzidzokera kwanga ndi mama, ndo wanga wari kumba. Right. Sorry dad. Pane pandiropfuza. Blessing ataura achiti inini ndakamugashirawo semunhu. Handizivi kuti ari kuti munhu akaita sei here. Ndozvaataura kuti hanzi handina shuwa, inga rabuda wano. Hanzi handina shuwa kuti pamiri ndepangu here kana kuti chii. Chepiri akataura kuti paanga ari pamba pedu anga aine shai rekufamba asingagari pasi. Ndozviro zviri tasamaraidza. Iwe titaure chii zviri kutaurwa izvo unoti chii nazvo kuti hanzi handina chokwadi. Wakanga une vamwe vakomana here kana kuti chii? Ndanga ndisingazivi simudza izwi ndanga ndisingazivi mumwe mukomana than iye yuyu. Pandakasvika pamba pavo ndakatomborara panze. Musi wandasvika ndakarara panze, uchibva wazondipinza makuseni. Dziri nyaya dzekuti ndaifamba mazwi 2 andaigara kutaura nevanhu ava, maswera sei, mamuka sei. Ndanga ndisina mumwe munhu wekutaura naye. Zani dzimwe nguva zvaindipa shungu yekuti ndinonoudza mai wangu kuti pane zvinhu zviri kundinetsa. Dzimweni dzenguva futi ndaibuda, kubuda ndaibuda handirani. But musi wati hanzi ndakabuda ndichi ndaienda kuna mai wangu. Paataura kuti paataura achiti hanzi ndakazovharirwa gedhi. Ndezvechokwadi ndakavharirwa gedhi. Musi wacho ndairwarawo. Ndichibva ndinonotaurira mai wangu kuti mama kuno kundarwara. Ndaita zvekuspenda the whole day ndiri ikoko semunhu airwara, semunhu aipepwa namai wake. Ndozvinhu zvandakaita. Ndichibva ndazoenda ndichinzi enda kunotora vanhu vakuru. Ndakauya navanhu vakuru wacho vachibva vataurirana. Wakataurirana. Musi wandazonzwi wandatorwa namai wangu ndakaenda kukiriniki. Ndiri kukiriniki ikoko pane zvinhu zvandakaudzwa kunzi BP yako iyi ikarambe yakakwira mwana wako anofa. Saka zvakandibata ndichibva ndafamba kuenda kumba ndichinoudza mai wangu kuti ndizvo zvandaudzwawo. Okay. Changamire vanhu vechikomana zvavari kunyanya kuita kana tomboti varume vanogona muchiva munhu mutodanana zvakanyanya asati ati ndaita pamiri. Paanongoti bedzi ndaita pamiri zvabva zvakanga wakuda kutanga nyaya wakupinza nana mai. Vana mai vaya vamwe vanobva wadairirawo zvinhu zvimutaurwa nemwana wavo wari mwana mai vari kuziva kuti mwana wavo ane mhosva yekutora mwana wemumwe munhu asina kuroora. Isu tinotaura kuti vanhu kana vachidanana mukanga maakuda zvekugara mese paboko rooranai. Kana usina kuroora vanga vamukumbira kunani kuti uda kurara nemwana. Handiti mhosva iyoyo kaya. Saka ndiri kuona kuti zviri kungoitika kune zvikurukuru vana vakomana vazhinji vacho. Akangoti musikana akangoti ndaane pamiri yatotanga mukomana hachari. Ende zvinodzoka kuti zvinouya kune vabereki. Vabereki vanotarisira kuti mwana azenge achitora mukadzi ari pamusoro-soro. Havatarisiri kuti atore mukadzi achiri kuti atange musha wari wairi. Saka ma-expectations evabereki nezviri kuitwa nemwana zvinenge zvisina kufanana.
Saka mwana akangouya kumusha kumba kwamai atizira ipapo haana rugare namai, like hanzi taingotaura mashoko mairi mangwanani marara sei zvabva zvapera. hapana kusekererana, hapana chii. Zvinhu izvozvo ndo zviri kudii, zviri kuitika. Saka mai mune zvekutaura nemuroora wasimudza pamusoro inisisi wakanashonga tata ndingakapedza kanasho kekati nemurume wake tikasvika tikapinda mumba kwemurume tikatambirwa tikasvika patisauyawo nechii nemunhu wenyu ushu tikati mauya nemunhu wenyu uyu takataudza nemukadzi wanhu wapi tikati amire bhi wachawo takasvika bhi asipo anga ari kubasa bhibva afonierwa bvawe zvakanzi munhu unomuziva here zvakanzi munhu unomuziva ane pamuri pako here anapo asi ini handidani handidi mukadzi ndinoda chii ndinoda mari tatinogoti haudi mukadzi sei ko mwana ozodini tinozopadini zvakanzi aiva bhi atone musikana wake kudhara ndibhi nditeti vakataura bhi atone musikana wake kudhara uyu haasi musikana kasi weklasi yake takati pano ndo pandiri kumusiya uyu bhozi ndiye andinoziva kuti ndiye chii mudzimai wake inini kuchazosara zvamunosara muchiita sei muchipedzerana inini ndatasenda yenu asi pandakasiya munin'ina wangu uyu handakasiya ndikoti ndangomusiyawo asi papasina pakuita sei pakuwirirana uyu angasingatauri murume wedu wainyanya kutaura ndi tete takati inini handina chandinotaura bhozi inini ndiri mudiki ndatega ndiudze munhu upi kumusha kwake pandatoenda makuseni patarinda kuna makunhereya patati mama ndasiya chii ndasiya munin'ina pati ndangomusiya sisichechinecho inota sei haina kumira musha inini pandadzokerawo kweduwo kumaara kwatinogara makuseni pandati dhu ega ndimuke 6 ndichibva kumaara chira kumabhidho pandati vamainini zvakazofamba sei uyu ndakamona ari kunze kwegeti akarara pamusoro pemabeki pake akazvifukiza ezitari ati komainini panotooneka kuti uyu zvari panzi akabvuswa neapo manhero akati ndichingombuda iyo bhowaterawo akati ikoko ndokwaari kuzodzokera ada kuenda kupi nemimba yake hamene unofana kwazonyoro kunze kwakwachinawo zvazovhurawo gedhi kuvadzokera uyu vazodzoswa futi usakanike papasvitsaungetichiti hachana kuziva kozi nendi kubasa kwazhinji vanzi ngadzokera kunyanya kufamba-famba naimeni panashemamuri kupinda ndikutuka asi kwandi kugara kusiya kwamakangondiita sisa hakuna umbochinja ndingoradzikwa mudhaini murume anorara kwake ini ndinorara kwake pamakangosiya ndine bhegiramu padhaini imomo ndomandita sei ndomandiri saka ndinoita sei ngatishinga mnin'ina ndozvinoita dzimba asi munin'ina wangu akatadza kushinga nekuti nekuti aingoradzikwa mudhaini murume achinzi kwake uyu kwake saka zvinhu zvinenge zvakaoma sikana kuti kana iwe warohwa ndonofana kupindawo kumba uchisanganawo nemurume wako muchifarawo muchidino asi papasina kana bonde kana pasina kana chii kana waita bondera wakangoitira outside ndokwakangoitira kunze uku kwokuzongoendawo yamimba saka hapana kokuti vakambosangana vakangoramba vakangogara kuti kwake saka ndinokwatiwo zvakanoma saka chui kondikatirapo ndikandoudzowa ndokumba kwedu kuti ndonyaya iripo ndonyaya yakamira kudaro ndindakapedza kana chinhu chinoendesa musha wemurume mambo nyaya iripo hungu kunyange yakaoma uyu akaenda kumurume wake uyu ndiye mukadzi wake zvinotaurwana namai nanatete zvose zvinonga zvisina basa kuti waona kutoti uya saka zvaakazodzoserwa kumba aona kutoti mangwana handina wekutaura naye zvanga zvakaoma ichokwadi mai kazhinji ndo anofanirwa kuumbiridza mwana kana muroora kana ari mwana muduku motogadziridza ndimi kuti watouya wochitoshinga sezvekutaurwa nasisi wacho asi mamiri azvakaita papfuma zvinotokodzera yakutondosvika kupfuma izvi zvinofanirwa kunge zvichibviswa satezvara watoti tauda pfuma yedu nazvose mukaita staira dzipi mamiri azvakaita ndopazvii blessing une munhu musikana
wanotarisira kuroora tine umwe musikana Kwangani? handine one. upi wacho Mati? upi wacho une one upi Ne one musikana upi ani anonzana anonzana uimbai uimbai ndo wanotarisira kuroora kana unge kana zvinhu uyu panashe wakangorarowa hako naye waifunga kuti zvinoita sei pawaita bonde naye ezvo taingoita zvekungofadzana ezvokukova nemusikana asi ndisingazozivi kuti zvichazosvika sei zvazviri muzuva ranhasi. saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chaiwo nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka rinenge riri hure kuti riri hure yatika asi kana uri kuti harisi hure kabva musikana wako zvimukana because hana kubaika zvinogona kuti pamwe timurori asi kuzogarisana kwedu pamwe togona kuzonetsa kozi before tatakamborambana saka takazorambana ndo pakazounzwa kumba kwedu saka kuti trustworthy yake ndimugamuchire kuti wakamuramba nenhumbu anga asati saka nhumbu yakazoita sei marambana akazodzokorera inini ndakazongomubvumidzwa asi ipapo hatina kuzomboya tazomborara tese saka urikuti nhumbu yacho 4 months manga matorambana hauna kurara naye pa4 months idzo tatorambana kare ko nhumbu ikazoonekwa iri yako iwe uchiramba nhasi mudare kana nhumbu yakazobuda iri yangu tinozoitawo zvikwanisiro zozoita sei iyo urikuda kuti handina kurara unozoita imwe doubt yekuti ingange iri yangu sei iwe usina kumborara naye pa4 months ipapapo ndogonotadzamo kupapindura zvakakwana asi iye mutauriro waaiitira aiti nhombo yakabata before kuti after inini ndarambana naye ozi it's been 4 to 5 months tarambana ingagoti before after marambana ye after inogoziita sei sorry nhombo yakazobata inini isu takara May zvekunona end December saka iye mutauriro wari kuti ari kuti nhombo yakazobata February saka ini handizozivi kuti how come kuti iye ari kuti akabata February muna December mese nhumbu ikazobatwa February unoti chii mukomana pandakamunza kuti ndane nhumbu ndiko pakatanga makoincidence ekuti anga kusada kutaura neni nange murodhi chaimo ndaiti ndikada kutaura naye anga asingadi kutaura neni ndatomuudza kare kuti ndane nhumbu mbakaona ndakainonogara 2 months arikutaura kuti akakuudza iwe muri kutodanana kuti ndane nhumbu paakangokuudza ndopa wakabva wakakaujamuka ipapo tatorambana kare mararamese wodzari kuti nhumbu yake ine 4 months kumba kwenyu akagara 2 months akumba kwenyu nhumbu ine 2 months matichi akazoramba kwenyu nhumbu ine 2 months akazosvika kumba kwedu nhumbu yakutosvikawa isi 1 month ozivita kunoku ndo yazosvika 4 months this month kana sikukakanisa kana iye futi pamwe anototadza futi kuziva kuti ndai zvataita izvi iwo kuti uzotaurwa ndane famili ingoya anyatsozivisisa zvedu pamwe anenge atopotsa mwedzi kana mwedzi miviri otanga kuyanzwa kuti ndari zvashata saka iwo usati itire kunge
unobva wanganga yakuziva uye chimwe chinhu chakamirira uyo akagara nemwana asina kumbokumbira kana kunapa kwavaberwa saka chakeze chegumura musikana wakaita kuroora hakumanikidzwa, hatimanikidzwa nokuti roora naye, but tetoda kuona kuti right nhumbu sekutaura kwaari kuita kuti iye ari kutaura kuti ini ndakapedza kurara naye December, nhumbu ngeye muna February, hazvi mazuva anofamba nhumbu kwatotsara 5 months. Saka tinodhisimisa dare iri tomira mwana wodi ozozvarwa. Kana azvarwa mwana oita ma-DNA test nenhau yekuti aramba anenge akupuhwa mutongo wakasimba nekuti aramba zviro zvaanodi anyepera dare. 1 anenge akuripira dare raanyepera. 2 ozopuhwa manje ma-damages anokodzera dzinove mombe 3 dzema-damages. Dare oripa mombe imwe chete yekunyepa. Asiwo zvakare iwewe kana uri kunyepa kuti nhumbu ngeyake, imimi wana baba wacho munotora nekuti maamuchandobhadharirwa zvinhu zvisiri zvaasina kudi kunge akakanganisa. Munozenge maakuripira mhuri iyi nekuti toda vanhu vanotaura chokwadi mudare, so that kana riri ropa ravo vachengete ropa ravo vachizviziva kuti iropa redu. Saka tiri kudhisimisa nyaya iyi pari zvino izvi. Mwana azvarwa mouya kudare, toenda tokupai tsamba mondoitwa ma-DNA test anopuruvha kuti mwana chokwadi ndewake. Ndinobvunza kuti panguva yacho yari kutaurwa izvi handiti iye wacho anenge achimbochengetwa neni here kana kuti munochengeta mwana wenyu? Tochengeta mwana wenyu. Saka iye kurara kwaakaita naye achitesta kuti anobara here kana kuti anodini kana kuti hatizozivi, hatina basa. Iye aibvumirei kurara nemukomana asati aenda kuna kuti andororwa? Ane dhori chinhu chacho ndiani? Aibvumirei. Saka amatambudziko aanoendesa kuvabereki, nekuti tine vanhu vanouya vachiklema kuti nhumbu ndeye murume uyu. At the end of the day anenge asiri murume iye. Saka dare takaona kuti nhau idzi dzewana, batai wana wenyu wasikana wadzidzisei kuti nekuti mitemo iri kuchinja, kuti haikona kungondorara nemurume iwe usati warohwa, nekuti ukandodaro unopa dambudziko kuvabereki. Saka sekutaura kwandaita taakudhisimisa dare harina kupera. Oenda ondozvara, azvara anobvisa mari yema-DNA test. Mariyo mwana akabuda asiri wake zvakare anomudzorera mari iyo yema-DNA test. Imimi momuripira mombe 3 dzamaa muri kuda kudini
kuripirwa nawo munowaripira kuti takange tichida kunyangadza zita rei. Nandi uruzvinzwa here iwe Panashe? Saka dare rakudzoka kukubvunza kuti taakupinda muchikamu ichi titaure zveshuwa kuti uyu ndiye here murume akakuitisana. Handiti. Saka yakadaro imimi ngaijeke kuti muri raini. Pamusoro asi munoziva here kuti kukura kwedu kwatinoita izvozvo kuita kasiyana siyana. Muchakurira mumwe wakarobonga watongwa 2002 simudzai Victor wakatongwa 2002-2003 samwe rudo runoera makono 2001 handiti ndichisirwa wana magedi 6-7 samwe mafomu 1 kuko handichisirwa wana handiti kana mai wangu ndochengeta vanai wavo futi kusvika palevho ravari ndochengeta kuti muzukuru futi. Victor usinyatsonzwa zvosara changamiro vari kuti nyaya hainopera haitongeki kana yakadai uye ari kutaura zvaari kutaura inomirira mwana ndiyo n'anga huru. Mwana anoda kuma DNA test mukatopiwa zvekuita kuti mwana kana ari wablessing anobvisa mombe zvataura pana pamombe nekudare achibvisa mombe kwamuri achibvisa mombe ndezvese zvamuri kuda. Asi kana asiri wake imimo futi munomubvisira futi zvipi izvozvo dzingangoita hadzo naro handiri asi hakuna munhu asingazivi mwana wake hakuna muno mudare tine nyaya dzakadari dzauya 70% yevakadzi vari kunyepa achichema pamberi apa achiti for example imwe zera rake aichema apa anga aitiswa nhumbu nasekuru hanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa mwana wehanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa nhumbu. Wagara mumusha wakati toita sei, wakati ngaaende kui vana mai vaizviziva na baba vaisazviziva. Ma-DNA test azouya ndo paakazotaura chokwadi kuti no nhumbu ngeyasekuru. Saka hatidi kuti tipe burden kune vanhu panenge paine mangange. Nekuti uya arikutaura kuti ndakapedza kurara naye muna December, nhumbu ndeye muna February. Handiti patoita mangange ipapo. Uyu achiti aiwa inini ndakamutaurira nhumbu kuti azondiramba angonzwa kuti ndine nhumbu. Saka hatina kubvisa burden paari. Burden iri paari, ndiye achatibvisa mari yekuma-DNA test, ndiye achabhadhara mari yebhazi, ndiye achabhadhara chikafu chavanodii. Imimi mwana asunungukwa mouya toita izvozvo. Pakaonekwa kuti ichokwadi ndiye mwana ndewake airamba kudaro, tati vanobva vazobvisa nepenalty yedare. Amuruzvidzisa mai. Ende pakaonekwa kuti nhumbu ndeyake anobva abvisa mombe 3 dzemadamages. Haarori nekuti tikamanikidza kuti enda unoroora, asi tisoziva kuti mwoyo wemunhu uri papfuma yake. Wanza abvisa mombe 3 idzodzo muchatomuona kuti mukadzi wangu ndinomuda, nekuti paenda mombe manje. Pitaurai haina saka unoti uri ari bhadhara nekuti uyo akararaka neuyu handiti mwana wenyu uri here zvinhu zviviri hamuna kumhan'ara kuti maona mwana wenyu akarara neuyu dai iriyo yavakamhan'ara mapakada vari kutonga yeseduction. Nyaya makamhan'ara ndeyemunhu akamitisa mwana wenyu kuti agare naye semudzimai wake madamagisana
Saka iyoyo manje munhu kana atone nhundu zvanotorongo ndeyake here muripo wacho wakatosiyana weseduction inenge kuri mombe imwe chete wenhikirikinuyo dzamombe dzitoraura mambo. Saka muri nyaya dzakasiyana dzauri kupinda. Nyaya iripo ndeyekuti padaona kuti nhumbi iyoyo ndeyake here kana nhumbi iyo isipo zvaakuna mambo kuti vanozoti aiwa zvasi wakati mehwarara nemwana wemunhu zvawakataura mudare kuna December. Saka unofanira kubvisa chinyi mombe imwe chete kana mwana azvonoka kunzi haasi vana imimiwo muchimubvisirawo zvekutaurwa inenge yakunzi deformation. Ende isusu toitira izvozvezvo wazhinji tadaro kuti wanochindobvunzisa mwana wavo wonzwa kuti wairara nevarume waungani, wabvunzisisa wakawana chokwadi hawazodzoki nemwana muzukuru wavo uya kuti aende kui nekuti wanenge wanyepera munhu. Saka toda kuti vanhu mazuva anaya nekuti kare kwaisonzi right enda undokumura bhurugwa ondokumura bhurugwa ouya otonwa zvonzi hano wakadzi wekare wakanga waine tsika waine chokwadi, asi wakadzi vana vemazuva anaya watiri kubereka anondokukumurira bhurugwa akauya akarowa pasina chii asi aumborara nemurume anaorowa tese kuno kune bhurugwa. Saka mazuva anaya hatichaiti izvozvo, taakuita tsika dzaapowo mazuva anaya. Saka toenda mouya after mwana azvarwa tokupai mwedzi 1 wekuti asimbe akwanise kuzofamba nemabhazi. Mouya tomudaidza blessing, tamudaidza iwo kana ukaona kuti zviri kurema zviri nani kuti utaure chokwadi kuti zveshuwa mwana ndowangu. Mwana ndowako here blessing? Inini handisi pashuwa. Saka totora nzira iyo, nguva inofamba 5 months hadzisiri kure, todzoka toita dare redu, ngatisimukei tende.